Coming. Tambi. Magadi. Magadi. Yeah, what's the name? Magadi, ma'am. Garage. Unaona mwanamke hapa na udai. Takatenga stand. Saka ndaitobvunza muno mukadoma kuti ndingabasirike pake kuti ndichida matombo magegesa river send yacho netransport tachitobvunza muno wakati aiwa kana muri muno mukadoma kunowanikwa zvese under one roof ende kwakosi rules holdings ndizvozvo chaizvo. Saka meno ndingabasirike nekuti toita kuti mining yamambore Alright. munda kwedu kunopana pakanaka severa pakati pane panda kutambuka saka titoziva kuti totangira pake nodi panodiwa chii. Andidika. Saka toda rubatsiro rworwo. Andidika. Sure. Right, baba mauya zvakanaka. Kwamauya kuno kosi rules holdings tinoita zvakawanda. Tine transport services dzinotakura maaggregates, dzinotakura motoro dzichienda kumatanks. Matanks acho atinawo zvekare kunzvimbo dzakasiyana siyana ende size yese yamungada. Mataura zvemining. Isusu tinosponsor zvokuti tinoenda kunzvimbo kwenyu kwamunoda kubatsirwa kuya. Toona tichionesana mashandiro amuda kuita. Tine vakawanda vatakabatsira vakabudirira izvozvo vanofara. Then zvimwe zvatinoita zvekare tine furniture. Isu tinoita zvefurniture. Tine furniture shop yedu iri muno mukadoma. Makapinda mutown padhuze nepa OK pari. Munoiwana ipa. Panapa pamuri kuona panapa office yedu panapa. Tine complex yatinayo pasera. Kana uchida mashops ekurenda, kana uchida kuwana ka office kako, chero chaungada tinokwanisa kukurendesera. Pano pakosi rules holdings. Then zvimwe zvatinoita zvekare dzingava dzimba dzekugara tinadzo zvekare. Kana wakangotaura makangotibata tinokwanira pekugara. Tine dzimba dzakawanda muno mukadoma. Vekosi rules holdings tinokutendai panyaya dzesponsorship kumamining nekuti takawanda tine mamainari ane masymbols akanaka asi totadza kusumukira kana kubudira nekuti tinenge tisina zvekushandisa zvacho. Tichatoinonudza vakawanda kwedu kuti handei kukosi rules holdings tinobatsirwe pamining sponsoring. Maimwana isusu ngatisiita bhadhara matombo nejecha zvatachida zvese zvouya. Pano tine mashopu ekuita zvakasiyana siyana. Umwe muri kuona umwe isaluni zvese nemacosmetics munozviwana imomo. Kana mada kugero nemafone accessories varipo zvekare. Kochiti vanofarira mavideo games uye vanoda kufotokopa aripo zvekare anoita izvozvo. Kana mada kutenga hembe uyai varipo zvekare. Tisingasiye vemagroceries. Chero muchida kuhodha muno mutinohodhesa tine wholesale price. Zvinhu zvedu zvakachipa. Kosi Rules Holdings inowanika pa number 4742 Light Industrial Site, Wevalley, Kadoma. Ndopa munotiwana ipa.